Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Pfumani. Anototasa kuti ndotazvodini asi kuchema ndokunesengwa ko Tears of Joy. Kureva kuti une mamwe mabasa awaita usati waziva Jehovha. But Bishop Kwati waiswa pauri wakuona. Tine vamwe munyika vakaona mapostoroti havafunge. Chichaitika ndechekuti kana kudaira kana kukave pakati pavakawanda chinenge chakanaka iwe neni nhasi taakuita sei taakuona nekuonesana ngatimborove maoko nemururi ipapo nhawe yekunamata yakamira sei inotakurika sei kumukadzi kama wedu takadzidziswa weZimbabwe kubatana takabatanidzwa madzimai naFirst Lady yedu vamairangarwa vakatidzidzisa kunamata kubatana mumachechi. Saka inofunga kuti dzidziso nerayiro yavakatirayira ndakainzwa, saka ndo yaakunzwikawo kuti ndizosvikira pazuva ranhasi. Vakwati kubva tichiroorana ndiri mwana akangokura achinamata ndakawanana navo dziri nzira dzekunamata pavakatondidawo vakatondidawo ndichitoenda kuchechi ndichitovaudza kuti ndo mararamiro angu ende changa chiri chishuwo choupenyu kuti kana ukakura uchinamata wanawo murume anonamata kuti mudyidzane mumaitiro mararamiro nemagariro netsika dzake. The Chaplain General of Apostolic Churches Council of Zimbabwe vauye vaite basa ravo ratakavatuma kuti vaite, vatitungamirire mudevotion nekutivhurira nemunamato titange basa redu
zvakanaka. Tinotenda chaplain wedu ndichiremba ndimuzvinafundo ndiarchbishop zvakare is a businessman, none other than Dr. Matanike. Tinotenda, regai tikotamise uso wedu titange nokunamata. Baba wedu wakatendeka, muzita riri pamusoro pamazita ose, zita ra Jesu Kristo. Baba tiri kukutendai panguva ino yamatitendera kuva pachiitiko chino nokuda kwomuranda wenyu Mwari watinotenda kuti Baba mubati pabasa, ndidzo mhare pabasa pamazuva edu. Tiri kutenda nehama dzose dzabva kunzvimbo dzakasiyana-siyana. Ndiri kutenda Mwari wamasimba vose nomukana wamatitendera kuti tigone kurumbidza zita renyu. Tinoda panguva ino Mweya Mutsvene utishumire. Tinoda panguva ino nyasha dzenyu dzigare pano. Zvamakati zviitike Mweya Mutsvene ngazviitike nhasi. Zita renyu ndiro ngarikudzwe, mazita edu adukupiswe. Tinonamata neleadership yose iri pano mangwanani ano. Baba tinonamata nemhuri yashanda kuti chiitiko ichi chisvike pachasvika. Ticharemekedza zita renyu imi munhu mukuru. Dai waro Mweya Mutsvene waMwari watibatsira kubva iye zvino. Kudakara kwe kusingapere. Zita raShe wedu Jesu ngarivongwe. Tose tingati amen. Regai tiomberere Mwari wedu mavoko. Ndichada kuzvidukupisa nokutenda nokugamushira muyenzi wedu mukuru pachiitiko chino, our Vice President Dr. V. Kwati nekereke yavanotungamira neboka retamuka nedzimwe hama dzose dziri pano nokuda kwebasa riri pano. Tibatanidze maoko tichivagamushira. Ngatiasimudzei mudenga sezvizvi. Ngatimboazunguzai. Ngaazunguzike apa, asi kuzunguzika. Ngatiti mauya. Tinotenda zvikuru. Ndinoda titondere visionary wedu ku Apostolic Churches Council of Zimbabwe, Dr. T. Zunguzira namai vari pakati pedu nedare ravo rose ramabhishopi. Tinoda zvakare kusimudza mavoko mudenga. Ngatiasimudzei. Tiri kugamushira vasharukwa vose. Ngaazunguzikezve. Ngatiti mauya. Mere mere murune muridzo. Pane zvakanyorwa pachinyorwa chinonwiwa nevakomana vanoda zvinobata. Pakanzi it's you who make castle great. Ndimi munoita kuti castle ive great. Saka pandari zvibvunza ndakati kana uriwe unoita kuti ive great, iyo inokuitawo here great. Pabusiness apaite magreat maviri. Iye ikava great, iwe wavapuwa. Saka tinoda kutenda kuti chiitiko chiri pano udzari padyo nekuti it's you who make this program successfully. Udza izvozvo nekachirungu kakanyorovera. It's you who make this program successfully. Handina mazwi anoenda kure. Ndine maminitsi 10 andapiwa kana mukatarisa pazvinyorwa. Asi ndichada kuashandisa zvine uchenjeri. Ndoda kutaura soko rinoti united to stand and divided to fall. Pana anogona kutaura here zvandataura kuti united to stand and divided to fall. Kubatana kuti timire uye kuparadzana kuti tidone. Ndichafara kuverenga Exodus chapter 17 verse 5.
ndinokumbirisawo kana paine ane Bible page kunaye zvigotibatsira kuti auye averengewo. Exodus chapter 17. Tichaverenga shoko raMwari Exodus chapter 12 verse 10 and 17. Joshua akaita sezvaakanga audzwa naMozisi, akandorwa naAmareki. Mozisi naAroni naHuri vakakwira pamusoro pechikomo. Zvino zvakati kana Mozisi osumudza ruoko rwake, vaIsraeri vokunda. Kana oregera ruoko rwake pasi, Amareki vokunda. Asi maoko aMozisi akazoneta. Zvino vakatora ibwe vakariisa pasi pake, akagara pamusoro paro. Aroni naHuri vakatsigira maoko ake, mumwe kuno mumwe rutivi, mumwe kuno rumwe rutivi. Maoko ake akava nesimba kusvikira pakuvira kwezuva. Ngativaombererei maoko Dr. Mapie tichiti amen. Pamazwi ataverenga tawana kubhuku yaExodus. Ndapamusoro wemazwi unoti united to stand and divided to fall. Ndiri kuziva kuti panguva yatiri kurarama munyika pane zvinhu zviri kuitika zvakasiyana siyana kubvira mumarriages, mafamily, machurches atinova tiri vatungamiri neatinonamata. Shoko randoda kukusimbisai hama dzangu nemi mose mauya paprogramu ino nderekuti whenever people gather together and unite, vanokwanisa kuita chinhu chinofamba. Asi vanhu vakasava nemuono wokubatana, to complement each other, kana kuti kusimudzira pasira mumwe, tinoparara. Bhaibheri raburitsa pachena kuti pane murume anonzi Moses. Vanhu vose takamuverenga tikamuziva kuti wakapiwa simba nemandate yokutungamira vana veIsraeri kubva paRamses kana kuti kubva kuGoshen munyika inonzi yeIjipiti mavairarama vachinanga navo kunonzi kuKenani, kupromised land. But panapa tangononyurura kanyaya kakaitika vapa hondo imwe yavaifanira kurwa neanonzi Amareki. Kurwa ikoko ndokwatanzwa kuti credit iri kupiwa Joshua, but akanga achilida ndi Moses. Ndopandaburitsa shoko rekuti united we can make it, divided we can fall. Pandiri kutsanangura panze vakati vatanga kurwa hondo, Moses ndiye waiva nenhoroondo yekuti waisimudza ruoko, but waita akarisimudza vaAmareki votanga kukundwa. Panguva yavanongonodzikisa ruoko, Amareki yotanga kukunda. Zvino zvakaita kuti Moses wakazoneta, vatendi vakasasapota, hapana chinofamba zvakanaka. Tiri kuda shoko rokuti charo nyika ine maprograms ainotaura isu vemachechi ngatibateiwo nerumwe rutivi. Kana pakanzi we are fighting against drugs, panotodawo iwe nekereke yako nevana vako to stand and fight against the drugs, so that we can make it. We can clap and follow Jesus Christ. Bible rati pakuneta ndo pakazomuka Joshua kuti ataure kuti iwe Huri chibata kurudyi, iwe Aaron chibata kuruboshwe, chisimudza maoko. Havana kuti takuda kutorawo tsvimbo yacho timboisimudzawo tione kuti hatikunde here. Asina kupiwa tsvimbo anoisimudza, pari kuzoita discord nemhaka yakadaro. Saka Bible rati Aaron wakati ndinosapota, Huri akati ndinosapota. Panodoka zuva Bible rinotaura victory. Can someone say amen? United we stand,
Divided we fall. Tikabatana chero nyika yedu inorarama zvakanaka. Pakanzi ngatinamatire nyika, vamwe vanozwa kuti hanga izvinamatire ega, indoita zvechechi yangu. Nyamba nyaya iripo, nyika ndiwe neni, kana tikabatana tinokunda. Panapa tine muranda waMwari wandinotora sokuti ndidhoka weMasowe edu, wakaona zvakafanira kuwana nyasha. Tiri kuona pakanzi Tamuka Foundation. Vazhinji hamuzive nezveTamuka Foundation. Tingoita mheremhere kuna Jesu tichiti amen. Ndiye murandakadzi wakaonekwa nemusangano wezvemachechi weApostolic Churches Council of Zimbabwe, zvikanzi anofanira kubviswa kuvanhu according to Hebrews chapter 5 verse 1, obva agadzwa pazvinhu zvaMwari asi wabviswa kuvanhu. Saka nhasi izuva rake rokubviswa kuvanhu, kuti taakukutorerai munhu wenyu tomugadza pazvinhu zvaMwari, ave mumiririri wavanhu kuna Mwari. Saka izvo zvinoitirwa mheremhere yakanyanya. Nemi vatungamiri hatidi godo, toda mahongera nemheremhere kuvatungamiri tichiti amen. Ukaita zvakanaka wazviitira. Ndakabata shoko rinoti united to stand, divided to fall. Hama dzangu chero maorganization atiri, mainstitution atinoshandira, chero nenyika at large, even my families, let us unite. Baba ngavabate pehu baba, mai vabate pehu mai, vana vabate pehu vana. Tikadaro hatiparare. Mumazwi mapfupi tichitanga basa ndinoti united to stand, divided to fall. May the good Lord bless you. Mwari vabitire zvakanaka. Pamusoroi ndivhuramai mambonherera ava kana pane vasingazive mutupo wavo, ndivhuramai. Saka tiri kuti aiwa mambovhuramai, imhuri yati ise maoko, vhuramai ati ngauye zvawo. Imembawo futi yemuchechi yenyu yechechi iyo yeACCZ. Tinotenda zvaonekwa vhuramai, tatenda. Oruzha nditenderei zvakare kugamuchira mabhishopi edu abva kunzvimbo dzakasiyana-siyana vari pakati pedu. Regai nokuda kwenguva, tiri kumashure kwenguva zvishoma-shoma, asi nditenderei nditangire kusumudza Harare Metropolitan Province yeACCZ iri pano. Tinokugamuchirai, tinokutendai. Amen. Mufaro kwamuri. Haleluya. Kurova kuti singapedze nguva yakawanda. Singapedze nguva yakawanda. Tina baba vedu Benjamini ava vari apa. Kulinora siuko. Tine sangano redu hombe ririko ravanobata nokutungamirira. Asi kana vari pano vauya kuna mai, vauya kumadha bhodhi. Isu tiri pano tichitungamirirwa namai vedu vari pana. Varova muri. Haleluya. Kurova kuti singapedze nguva, nokuti nguva ine varidzi. Kuvaridzi ikoko vanoti futi nguva ndeyaMwari, saka ndinodzorera mbiri kuvakuru. Tinotenda. Totenda Varova muri. Hatiratidzei kufara, tiri kuzuva rinofadza. Hazvisi zviri kufanira kutisunga, zviri kufanira kutisunungura zvatiri kuita pano, nekuti ndezvemweya. Varova muri. Haleluya. Ndichasiyira kumukuru wangu tienderere mberi. Ndimwari wakanaka, ndimwari wakanaka, ndimwari wakanaka, ndimwari wakanaka. Ndimwari wakanaka, ndimwari wakanaka, ndimwari wakanaka, ava ndimwari wakanaka, ava ndimwari wakanaka,
Hallelujah. Vakuru vangu vandiwedzera dzimwe nyembe zvishoma. Saka regai ndiwedzere kuti tambirei vamwe. Then ndozovati chimboti sumukirei zvishoma pavangu vagumira. Nditenderei, ndite welcome. Amai muzanenhamo vari pakati pedu. Vabva kumasvingo City Council. District officer vedu vari pakati pedu. I welcome you mama. Nguva ichauya hayo. Tinokugamuchirai. Nditenderei zvakare. Ndigamuchire Bishop Magwani vari pakati pedu. Vabva kuZimbabwe Apostolic Bishops Conference vari pakati pedu. Ndinokugamuchirai. Welcome. Feel at home. Hallelujah. Ndikuda kutaura zita rekuti Veronica. Kuti paLatin neGreek zvinorevei. Zvekuti Veronica zvinoreva kuti true image. Chimiro chechokwadi. Chechipiri ndechekuti zita rekuti Veronica rinoteerwa nenyaya yespiritual growth, passion and kindness. Ndiri kuda kutenda Mwari nekuti minamato yange ichiitwa nenyika ndivo vanga vari chairwoman. Pavanga vari chairwoman zvanga zvichirevei seZimbabwe Apostolic Bishops Conference vanhu vaenda ikoko madzimai. Takati kumadzimai ACCZ madzimai vhoterai mai Kwati nekuti tikuda zvinhu zvechipostori nekuti vanogona. Saka tiri panapa tauya kuzosapota hama yedu. Nyaya iyi yamai Kwati ine 10 years was 2015. Ndopa yakataurwa kuti vachaita basa iri. Tiri kune imwe nzvimbo vachiri kuyeuka pakazotaurwa kuti muHarare muchafamba gudo rikafamba. Saka ini ndiri kuziva kuti zvinhu zviri panapa ndezvemweya. Kugadzwa kuri kuitwa panapa ndekwemweya. Nokuti pane vamwe vanongogadzwa nenyaya yekuti vanoda zvigaro. Ava vagadzwa nekuda kwaMwari. We support you seZimbabwe Apostolic Bishops Conference. Amen. Tinotenda. Vage vachitaura vanonzi Bishop Magwani veZimbabwe Bishops Apostolic Bishops Conference ndiwo national chairperson. Saka tinogamuchirai chair. Ndanzwa mabhuku makuru anga akuvhurwa. Zvoto zvina mazera. Musazonditi ndisumudze vakuru vakadai. Ndinopererwa namashoko. Tinotenda. A point of correction. Mununuriwo Hosanna, mununuriwo Hosanna, mununuriwo Hosanna, mununuriwo Hosanna, makanaka Hosanna, makanaka Hosanna, makanaka Hosanna, makanaka Hosanna.
wenzvimbo ino vari pakati pedu. Pamusoro vashandi vehurumende vari pakati pedu. Pamusoro National Executive hedu yese iri pakati pedu. Pamusoro Archbishop nemabishop ose machairman emaprovince ese ari pakati pedu. Pamusoro ABC yose. Mwari ngakuitire zvakanaka. Hallelujah. Hallelujah. Chapel General vatosatanga kusakura ndima yafamba. Nyaya yatakamirira ndio yasvika. Munyarikani wedu mukuru ari pakati pedu pamusoro iyi. Rais and Minister vedu Mwari ngakuitire zvakanaka. Tine mapartners edu ari pakati pedu pamusoro iyi. Hallelujah. Hallelujah. Nyaya yeordination yekugadzwa kwomunhu haitwi ichinonoka. Inoitwa ichikurumidza. Hallelujah. Hallelujah. Verenga Hebrew 5. Tichaverenga shoko raMwari Hebrews chapter number 5 kubva verse 1. Nokuti muprista mukuru mumwe nemumwe wakatorwa kuvanhu. Nokuti muprista mukuru umwe naumwe wakatorwa kubva kuvanhu. Unogadzwa nokuda kwavanhu. Nokuti muprista mukuru umwe naumwe akatorwa kubva kuvanhu. Nokuti muprista mukuru mumwe nemumwe wakatorwa kuvanhu. Nokuti muprista mukuru umwe naumwe akatorwa kubva kuvanhu. Nokuti muprista mukuru mumwe nemumwe wakatorwa kubva kuvanhu. Nokuti muprista mukuru umwe naumwe anotorwa kubva kuvanhu. Nokuti muprista mukuru mumwe nemumwe wakatorwa kubva kuvanhu. Nokuti muprista mukuru umwe naumwe anotorwa kubva kuvanhu. Nokuti muprista mukuru mumwe nemumwe wakatorwa kubva kuvanhu. Nokuti muprista mukuru umwe naumwe akatorwa kubva kuvanhu. Nokuti muprista mukuru mumwe nemumwe wakatorwa kubva kuvanhu. Nokuti muprista mukuru umwe naumwe akatorwa kubva kuvanhu. Nokuti muprista mukuru mumwe nemumwe wakatorwa kubva kuvanhu. Verse 2. Verenga. Iye unogona kunzwira tsitsi ivo vasingazivi navakatsauka. Aiwa wadarika. Okay. Unogadzwa nokuda kwavanhu pazvinhu zvaMwari. Hallelujah. Kwai anogadzwa nokuda kwei pazvinhu zvaMwari. Amen. Saka tava kubvunza vanhu vose vari pano. Amen. Kuti munotendere kuti Vherenuka agadzwe. Munotendere kuti Vherenuka agadzwe. Ndobvunza kokupedzisira munotendere kuti Vherenuka agadzwe. Hallelujah. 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 Anogadzwa nokuda kwavanhu pazvinhu zvaMwari kuti abayire zvipo nezvipiriso. Verenga. Kuti abayire zvipo nezvibayiro pamusoro pezvivi. Nezvibayiro. Iye unogona kunzwira tsitsi. Mira ipapo. Amen. Pakubayira ipapo pane nyaya. Amen. Ichechi dzedu nedzemweya idzi. Amen. Chinhu chinonetsa muno muAfrica kwete muZimbabwe muAfrica ndechekuti vanhu havazivi kuti nyaya yepower sharing. Amen. Muprofita anofanira kuziva panotangira achidini. Tiri panyaya yekubayira. Muprofita anotindirwa kubayira here. Chii chinei kubayira? Amen. Tine mhando na dzezvivi zvinoitwa nemunhu panyika. Amen. Chivi chokutanga ndechaAdamu naEvha. Chivi chepiri ndechekuti wewe watuka munhu wava mombe yemunhu. Amen. Munogona kuyanana muri vangani mukaregererana. Amen. ChaAdamu naEvha Jesu wakati akafira zvivi zvavanhu handiti
toita chivi chenyika chokuti vanhu voita violence apo kwauya masapotini rudzivodza futi munhu opfugwa nemusapotini todini ofa. Chivi ichocho chinofanira kudini kubayirwa. Ndiani anochibayira? Muprofita here? Ungasvika woisa ndiya ipapo here? Ungasvika wodira mvura ipapo here? Amen. Zvodiwa vazodziwa vaMwari kuti vabayire chii? Zvibayiro izvozvo. Amen, amen. Amen, amen. Toita chivi manje chanetsa nyika. Amen. Chekuti iwe paugere papo sekuru vako vakatora munhu vakamurisisa mombe vakati ndichakupa mukadzi, munhu uye akafa vana kumupa chii? Amen. Kana vakati ndichakupa mombe 10 vakamunyima mombe kusvika afa kumusha kwako havakudini? Iwe muzukuru wasera wakudini? Ndo zvivi zviri kunetsa vanhu. Ichocho nyange ukanamatirirwa mvura ukageza, nyange ukanotora mvura yepanoerera, nyange ukanotora ukaenda unotora mvura yekuna Zambezi, chivi icho hachiperi. Choramba chitevera chii? Chotevera chii? Udzagirewo chokutevera inge usingadi. Ndo chivi chakakunda kusika mwana chinokona kupatsanurwa zvakanaka namaprofita kana vachipatsanura matare kuti vachise kwazodzwa vaMwari. Amen. Nokuti iye panoda kubayirwa kapo, iye anosvika ongoti mbiri ida mbiri dzoka dombo instead yekuti munhu aende kuvanhu vani kwazodzwa muprofita asi muzodzwa waMwari. Pane musiyano muzodzwa waMwari nemuprofita. Muprofita muzwe wemweya vamatanhike tinowisana here. Muprofita asi muzodzwa waMwari anonzwa mweya chete kuti munhu uyu ane dambudziko uyu rekuti pane mhepo inoda kutsipikwa asi hana simba rekudini. Saka anofanira kupatsanura matare anotsipika wadini. Ndo nyaya yatakuita panapa kuti kutsvakire vanotsipika manje mugozovako kuenda. Haleluya, haleluya. Ndo chivi chechina ichocho chinonzi anogona kunzwira tsitsi waringadini wabayira zvipo zve10 nezvibayiro. Amen, amen. Kune vanhu vanototambura nemakumbo asingadi kubiswa zvinhu munyama. Iri dambudziko rerudzi. Kune munhu ane asima yerudzi, kune munhu ane BP yerudzi. Izvozvo zvinoda kubayirwa. Amen, amen. Kune munhu ane kutsumaira kwerudzi. Udza ari papa kuti kutsumaira kwerudzi. Nokuti Bhaibheri rinoti nambuya vake Loisi ndo zvavaingoitapo zvaari kuita. Nambuya vake Luse ndo zvinoda bhuku yaTimoti neyatichoka. Nambuya vake Loisi ndo zvavaingodini. Amen. Idambudziko rerudzi riri kunetsa munhu. Vavandomuvenga vasingamudzi nenobayira. Amen. Saka isu muchechi dzedu dzemweya Masowe nemapostori ngatipatsanei nhau kuti kune zvoda vazodziwa, kune zvoda vahuwe mweya. Iwe uri muhuwe mweya usi muzodziwa. Nhasi tokupai vanhu vokubayira. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Chokwadi ichi ndiri kutaura ndiri muno muHarare pano pakuwadzana. Kana wakatadza kunoudza vamwe vacharamba vachitambura. Kune munhu anoti yangu ari pabasa apromotewe nokuti baba vake akafa achituma. Haleluya, haleluya. Saka mweya wokutuma kuti unomudini? Unokubayirwa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Saka tauya korapa kokupa mapirisi ekuti nyaya yedambudziko rinini ripere. Haleluya, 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 haleluya. Tikakuita tichimanyirane nenguva nekuti Mwari wedu ndi Mwari wechenyi wenguva. Verenga hande pane imwe. Zvinhu zvose zvatichaita pano tichazviita tichiverenga muBhaibheri shoko raMwari. Kana nguva yaMwari yekutonga ichisvika tikanzi izvi makazviitirei, tinoti mambo ndo zvamakarayira apa. Haleluya, haleluya, haleluya.
ande kuvatongi Vatongi chapter 4 verse 4. vatongi chapter 4 verse 4 Nenguva yo Deborah. Ndamira ipapo nokuti kune vanhu vanofunga kuti munhukadzi hagoni kugadzwa kuva mutongi. Kune vanhu vanofunga kuti murandakadzi nokuti umwe munhu akambonzimirira dhokta vanouya paakaona madhokta echikadzi achisvika akatambudzika chaizvo kuti saka unosvika nguva yedhokta kwaya vatosvika nokuti aingofunga kuti munhurume ndiye anofanira kuda chi. Haleluya, haleluya. Kune munhu anofunga kuti munhukadzi hagoni kuva mutongi kana kuva mutungamiriri. Handiti zvere? Ngativaiti bhaibheri shoko raMwari rinotitendere kuti tive nevanhukadzi vanogona kuva vatungamiriri. Verenga. Nenguva iyo Dibhora muprofitakadzi mukadzi waRapidoti. Mira ipapo. Makateerera handiti? Verenga futi. Nenguva iyo Dibhora muprofitakadzi mukadzi waRapidoti. Nenguva iyo Veronica mukadzi wavakwati. Mukadzi wani? Ngave vagara padivi vachihutiririsa kugadzwa kwomurume wavo. Amen. Tinoda kuita zvinhu tichiverenga vakomana. Amen. Kuti nyaya yezvinhu zvaMwari ifambe zvakadini? Zvakanaka. Verenga futi vachigara pasi. Wakanga aiwa dzokorora. Nenguva iyo Dibhora. Nenguva iyo Veronica muprofitakadzi. Ari muprofita kamaya. Mukadzi waRapidoti. Mukadzi wavakwati. Wakanga achitonga vaIsraeri. Akanga achitonga vapostori namaziyo nemapendakosti. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Asi ari chinyi? Ari mukadzi uye ari muprofita. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ndingachita chokwadi chakadaro inini. Amen. Amen. Zvakajeka kaizvi. Amen. Angatite mavatu. Tiende kuna Samuel. Aiwa. Itakuna Leviticus. Kana Jesu aripo zvinhu zvose zvakana iwe kana Jesu aripo zvose zvakana Jesu aripo zvinhu zvose zvakana. Amen. Verengai vachazogwimba baba verengai Leviticus chapter 8. Kutangira pavhesi 6. Mozisi wakauya naAroni navanakomana vake akavashambidza nemvura. Amen. Akatanga avashambidza nei? Amen. Amen. Akavashambidza nemvura. Akavashambidza nemvura. Mozisi wakauya nevanakomana Aroni navanakomana vake akavashambidza nemvura. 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 Akamufukidza jasi. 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 Ande mberi aya. Ndokumusunga chiuno nebhanire. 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 Ndokumusunga nebhanire. Ndokumusunga chiuno nebhanire. Ndokumusunga nebhanire. Andei.
akamufukidza nguo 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 akamufukidza akamufukidza nguo nguo akamufukidza nguo akamufukidza nguo akamufukidza nguo akamufukidza nguo akamufukidza akamufukidza nguo nguo akamufukidza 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 nguo andenderi akamuisa effort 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 andemberi nokumusunga chiuno nebhande reeffort rakarukwa muchenjeri nokumusunga chiuno nebhandi reeffort rakarukwa neuchenjeri ndokumusungirira kwaari naro ndokumusungirira kwaari naro hande ndokumusungirira kwaari naro hande akamuisa hombodo yechipfuva akamuisa hombodo pachifuva chake akamuisa hombodo pachifuva akamuisa hombodo pachifuva chake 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 handei ndokumuisa urimi netumimi muhombodo yechifuva handei akaisa ngowani pamusoro wake akaisa ngowani pamusoro wake akaisa ngowani pamusoro wake akaisa ngowani pamusoro pake akaisa ngowani pamusoro wake akamuisa ngowani pamusoro pake akaisa ngowani pamusoro wake pamusoro wake akaisa ngowani pamusoro wake ngowani pamusoro wake akaisa ngowani pamusoro wake pamusoro wake akaisa ngowani pamusoro wake handetone verenga ngowani nechemberi akaisa hwendefa rendarama ndiyo korona tsvene ndiyo korona tsvene Mozisi akatora mafuta akamuzodza nawo Mwari waAbrahamu izvi zvinotitaridza kuti munhu hazvizodzi munhu anogadzwa kureva kana munhu akuzvigadza ave neproblem. Amen. Kana uchigadzwa unosasisa murayiro, kana uchizvigadza unobva nemurayiro. Amen. Amen. Nokuti nyangwe Jesu akanga ari mukuru kuna Johane Mubhabhatidzi, asi akabhabhatidzwa naJohane Mubhabhatidzi kuti asasise murayiro. Chakakosha kusasisa murayiro waMwari. Amen. Ande kuna Samuel. Ande kuna Samuel 10. Jambo kupira tudise tudaudira mafuta pamusoro chako. Verenga Samuel 10. Samuel chapter 10. Zvino Samuel akatora chinhu chamafuta. Akatora mafuta ari physically. Akadururira pamusoro wake. Akamudururira pamusoro wake. Akamudururira pamusoro wake. Akamudururira mafuta pamusoro wake. Akamudururira mafuta pamusoro wake. Akamudururira mafuta pamusoro wake. Verenga uchina mberi. Jehovha akati Jehovha haana kukuzodza here kuti uve mutungamiriri wavanhu vose ava.
akati Jehovha haana kukuzodza here kuti uve mutungamiriri wavanhu venhaka yake. Kana ukabva kwandiri nhasi chandowana varume vaviri parindara rake pamuganhu waBhenjamini napaZezu. Ivo vachati kwauri, mbongoro dzawakanga uchitsvaka dzawanikwa, zvinotarira baba vako. Amen. Kwaye kana wabva kwandiri uchaziva kuti Mwari vakuzodza kubva nhasi. Kune bhaibheri rinototi nyasha nenjere dzakava pamusoro pani. Kubva ipapo akaoneka kuti ave Sauro asiri uya Sauro akanga achizikamwa. Pane zvakanga zvava pamusoro pani. Pamusoro kubva nhasi nyasha nenjere dzichakutevera nokuti Mwari vakuzodza pamberi paMwari navanhu kuti vatuwe mutungamiriri. Amen. Mwari waAbhurahamu, Jakove naIsaka, tinozodza muranda wenyu turuka maoko wangu baba semuzodziwa wenyu kuti mumugadze Mwari ave mutungamiriri pamberi pavaapostoli namaziyo nemapentekosti ose. Zita renyu Jehovha ngarikudzwe. Rinouya muropa raJesu, rinouya muropa raIsraeri, kuti mukudzwe Jehovha, kuti mukudzwe Jehovha, kuti mukudzwe Jehovha. Tatenda Gaburoni, tatenda Gaburoni, tatenda Gaburoni. Munozviratidza Ishe pamberi penyika navanhu. Zita renyu ngarikudzwe. Tatenda Moses. Amen. Saka nhasi tagadza Veronica Kwati. Amen. Muno munyika yeZimbabwe, muno muHarare, kuti nyangwe anamatirira nyika, atungamirira mapostoli namaziyo, asi iye anofanira kuda nyika yake. Nokuti vana Moses vavo panyika vakada nyika yani. Amen. Vakadzidziswa kuda nyika yavo nokunamatirira nyika yani. Saka nhasi takugadza iwe Veronica kuti ude nyika yako yeZimbabwe. Amen. Nokuti umwe anogona kuda America asingadi Zimbabwe, umwe agona Britain asingadi Zimbabwe. Amen. Amen. Saka nhasi kugadza pano kuti ude nyika yako, unamatirire nyika yako, ude vatungamiriri venyika yako varipo iko zvino, kwete vachauya, nokuti vachauya pamwe havauyi. Amen. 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 Nokuti hakuna mimba yakakorokotedzewa. Ndiani munhu akambokorokotedza mimba? Vanhu vakasemuti anopenga, anokorokotedzwa mwana azvagwa. Amen. Saka tinokudzidzisa kuda mutungamiriri aripo nguva ino, ari sabhuku. Uzoti pamusoro pasabhuku pana headman, kushauna president wenyika Emerson Mnangagwa. Amen. Amen. Ini ndakudzidzisa kana urashika woga. Amen. Mwari achamemberi kwako mukurota nomukuprofita, uchava mutungamiriri. Vanoti he kana vanoti he, asi vachakuti vatungamiriri. Amen. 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 Saka takugadza nhasi, Mwari ngaakukomborere, Mwari ngaakuitire zvakanaka, rikakucheuka muridzi yose yose. Asi funga kuti Mwari vandigadza vanhu vechechi inoi. Amen. Gamuchirai kuti Veronica Kwati mutunga asati ari mutungamiriri weInchurch, achadiwa kuZion, achadiwa kupostori ipi, achadiwa kupi mutungamiriri munyika. Amen. Apostolic Churches Council of Zimbabwe kuSouth Africa iri muSadak Mesa. Kune kuti rimwezuva muchochi vaenda kukakati kunze kwenyika. Amen. Saka havafaniri kungofunga toda kuva navo panapa chete. Chingozvizivai kuti vagadzwa kuti ave mutungamiriri wenyika yose. Amen. Amen. Izvi ndizvo zvakarayirwa ukaenda mberi patachireva pana Leviticus. Inoti izvi ndizvo zvakarayirwa naJehovha kuti zvidini zviitwe. Amen. Saka kana tadai tichamusainisa oath. Amen. Amen. Yokuti asapandukira organization nemachechi uye asapandukira nyika yeZimbabwe. Hallelujah. Amen. Glory.
Amen. Amen. Kana tamusainisa minister vachari avomusvitsa anove guest of honor wedu vari panapa. Amen. Amen. Saka tichaverenga panapa. Verengai. Amen, amen. Timboti suduruke shoma nai. Vanhu vanyatsoona. Oath of office nai and the oath of service. And you know, verenga oath of service, I, Tobias Zunguzira, the President of Apostolic Churches Council of Zimbabwe, by lawful authority, do hereby swear in Veronica Kwati National Registration 6372283D18 of Apostolic Churches of Zimbabwe as Vice President of Apostolic Churches Council of Zimbabwe with the effect to this day of 09 November 2024. Amen. Amen. I, Veronica Kwati, I, Veronica Kwati, of Apostolic Churches of Council of Zimbabwe, being fully aware of the requirements associated with God's calling to his service, do hereby accept before the ACCZ and all witnesses gathered here that I will faithfully serve God, the Almighty, and the Church through the medium of his Son, Jesus Christ. I shall exercise kindness to all in an effort to forgive, counsel, and to render spiritual guidance, and all without favor or discrimination. Amen, amen. Amen. 2024 Renoti Apostolic Churches Council of Zimbabwe Vice President's license. This is to satisfy that Veronica Kwati, national registration number 637228338 D18 of Apostolic Churches Council of Zimbabwe, he has been duly licensed as the Vice President. The Vice President is thus empowered to practice in Zimbabwe and in other countries as long such practice is exercised.
in accordance with the laws of the land, signed and sealed at Harare on the 9th of November 2024. Nguva yose tangu vati VP vanhu vaivanemera. Amen. Ukaona kuti uri bishop usati wagadziwa vanhu vanenge vachikunemera. Amen. Of course haugoni kuvarova zvako kana kuvarambidza. Amen. Asi paunogadzwa zvino ndo pawachi pawa bishop. Amen. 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 Saka kubva nhasi aiwa ndio zvaitwa zviri pamutemo izvi. Handiti waMwari napanyika. Amen. Saka Mwari ngaakuitire zvakanaka, Mwari ngaakuropafadzei. Organization yedu ine vice president vaviri. Amen. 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 Saka umwe VP vamirira kugadzwa avapo vanobva kuMati South. Ndio meya weGwanda kune zviri kuitika ikoko. Saka vasina kwanisa kuuya. Amen. Amen. Saka tinokutendai nebasa rauya panapa. Ini basa rangu ndaita. Tamirira kuti vanopemberera, vanodini muchasara muchipemberera kana guest of nataura. Zvangodini, mosara muchipemberera muchiita sei. Amen. Mukada kuti kuidze muchipemberera kuedza kufarira yacho zvakadini. Amen. Hakuna minister. Munhu makamboona imi kuti mapostori nemuziyo mukari vaiti vakasangana vaigwa. Amen. Hakuzvivere mupendakosti nemupostori vakasangana vaidini. Aya esi mabhishopa naakakukomba aya emachechi akasiyana vavene kuita kui iwe woita navo. Amen. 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 Saka tinakutendai maarchbishopu nemabhishopu mauya ko tinesa basa rakadini. Mwari ngaakukomborerei, Mwari ngaaramba achikushandisai vasati vaodhenwa. Shingeriraiwo kuti mugadzwe nokuti ndio murero wani. Mwari akuropafadzei masvita enyu muropa raJesu. Amen. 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 Murunemuridzo. Makorokoto makuru. Ndinoti makorokoto kuna vice president wedu we-ACCZ Dr. V. Kwati. Mwari aropafadze. Baba, Mwari akomborere. Tisati taenda mberi, ndaikumbira vechechi vangoti imbe zvishomanana tisati tati Yesu vatange kutaura pamusoro pechiitiko chaitika panapa. In brief, ndoda kuti munyatsoimba chaizvo zvine mutsindo, vanhu vese tozouya tokorokotedza zvedu ava vamboimba. Amen. Imba yenyu. Thank you.
Jesu. Mfaro kwa muri. All protocol observed. Ndinofara kwazvo kuva tiri pano takamirira bato rinonzi Kids Can Zimbabwe. Tinoshanda tiri pasi peMinistry of Health and Child Care. Tichibatirana nehurumende mukurapwa kwevana vane chirwere chegomarara yatinoti childhood cancer pachirungu. Tinovabatsira nemishonga, tinovabatsira nemascans, maMRI, maX-rays, zvese zvine chokuita mukutsvakurudza kuti mwana ari kurwara nekensa ipi uye zvingagadziriswa sei. Tinowanikwa tiri kuParirenyatwa Hospital. Maservices ese andiri kutaura aya tinoapa pachena. Shoko redu guru nderekuti vana vanobata kensa. Vana vanobata kensa. Uye vana vachinge varwara ngavauye kuzvipatara, kuma-health facilities edu kuti tivabatsire. Tauya kuzotsigira tichiona ukama huri pakati pedu isu seKids Can neChurch neACCZ. Takaona kuti munhu ukarwarirwa, mwana akarwara, pada dzimwe nguva zvinokuswededza kuna Mwari ugoziva kuti Mwari variko. Murwendo irworwo ndipo panopinda church, nekuti church ine simba. Zvinotaurwa neutungamiri hwechurch ndizvo zvinoitika upenyu hwedu, uye nyika yedu inoremekedza church. Taona izvi, takaungana muna May tikaenda kumapisari machurch kuzvichavane, uko takasainirana chibvumirano chekuti tiite hochekoche nechurch, tifambe nechurch mukurapwa kwevana, vana vapone. So mukupedzisira ndinoti vana, uyai nevana varapiwe, uyai nevana tivape mishonga, uyai nevana kunharaunda kwese kwatiri. Shoko ngarifambe mumachechi, shoko ngarifambe tichifamba neushamwari hwatinahwo neACCZ. Ndinotenda. Amen. In Archbishop Tobias Nguzira, President of Apostolic Churches Council of Zimbabwe, ACCZ, kugadzwa kwaitwa Vice President wechikadzi kuchechi dzemweya, vakadzi vanga vachitorerwa pasi vasingatini kutaura. Zvichabetsera nyika yose kuti vanamai vavewo nesimba, vafarirewo kuziva kuti hakuremekedzwa wavo, uye vagofarirawo kuuya kumachechi vachiziva kuti hakupiwawo kodzero dzedu. Wakanaka here iwe? Mungangotibva muchidimbu chitiko chanhasi semachuza kuti chitiko chitiko chanhasi taisaziva chitiko zuva ranhasi ACCZ chokugadzwa ichi. Tatagara tine mapartners ataida kusangana nawo anoda kupa machechi pokunamatira, machechi stands, nokuti machechi anga asina pokunamatirira. Saka ndo dambudziko ranga rina machechi, ma-indigenous churches. Saka tatina mapartners atanga tichida kusangana nawo futi. Saka tatazvibatanidza zuva ranhasi. Isu seACCZ sebasa mubatanidzwa wamachechi wamapostori namazioni takatora mukana wokudzidzisana navamwe vedu zvakakoshera kuenda kuchipatara. Saka Kids Can kushanda kwatoita nayo vanhu vedu vechipostori vakutohwisisa zvakanakira kuenda kuchipatara. Nekuti wauya pavona daiva iye zvinoda kuona ivhesi yakanaka chaizvo daivepo anototarisa kuti ndoita zvokudini asi kuchema ndokunesekwa Tears of Joy. kureva kuti une mamwe mabasa awaita usati waziva Jehovha, but Bishop Kwati waiswa pauri wakuona
tine vamwe munyika vakaona mapostoroti havafunge chichaitika ndechekuti kana kudaira kana kukave takurapwa zvakawanda taakuona chinenge chakanaka iwe neni nhasi taakuita sei taakuona nekuonesana ngatimborore maoko nemururu ipapo ndau yekunamata yakamira sei inotakurika sei kumukadzi kama wedu takadzidziswa ngewezimbabwe kubatana takabatanidzwa madzimai nafirst lady yedu amaimurangarwa vakatidzidzisa kunamata kubatana mumachechi saka indinofunga kuti dzidziso nerayiro yavakatirayira ndakainzwa saka ndo yaakunzwikawo kuti ndizosvikira pazuva ranhasi vakwati kubva tichiroorana ndiri mwana akangokura achinamata ndakawanana navo dziri nzira dzekunamata pavakatondidawo vakatondidawo ndichitoenda kuchechi ndichitovaudza kuti ndo mararamiro angu ende changa chiri chishuwo cheupenyu kuti kana ukakura uchinamata wanawo murume anonamata kuti mudyidzane mumaitiro mararamiro nemagariro netsika dzake
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.